With the reference to the police statement aiwa rakaishwa yesterday, tichiona vakomana vezeta rePF vachihanda down vachitsvaka aiwa mawhereabouts emukomana aita mukurumbira munyika yeZimbabwe, the war veteran aiwa Blessed Geza. Panguva inoi Geza abva apindura vakomana vari kumutsvaka, akauya akavaudza chokwadi akati ine vakomana ndinotombokutyei. Sandapinda mumashoko aiwa ari latest anobuda achitaurwa aiwa nemukomana panguva inoi ari kuonekwa kunzi ndiye mukomana akonzeresa the turning point the regime. Kuti subscribe like on the bell icon timida pendo majarajaros anouya achiposta achiti in quotes they have heavy automatic machine guns in armored trucks and ZRP police vehicles and other cars with no number plates. I am not afraid of anyone. I would rather die fighting. 12 February 2025. Commander Blessed Geza. To the young people of Zimbabwe, let us help Geza to defend Zimbabwe. Topashkwangula tokopera pana majara jaraso achiti aiwa mashoko anotokopera pana Geza achiti aiwa vakomana havandozikamwa kuti vane automatic machinery nemota dzeadvanced zvese vanazvo, but ari vachitaudza achiti I'm not afraid, I'm ready and up for anything. Anotaura mashoko achiti zvitori nani nditonzi ndatonyorwa with the history of Zimbabwe ndichifa asi ndataura chokwadi ndichirwira the future of Zimbabwe, but my young people of Zimbabwe help me tikwanise kumirira chokwadi tibvise vakomana vari kukonzesa massive suffering munyika yeZimbabwe. Mashoko ari kubuda panapa vachigwana majairajaira tichiona kuti mastatements panapa atiri kuona evakomana vanoratidza kuti they are no anxious, vakutya. Tichiona vakomana vanobudisa statement yotsvaka mawhereabouts aGeza, but vanomusiya aiwa achiita mapressers vasingaendi kunobata kavanokubata. Mashoko ari kunyatsooneka kuti this guy is now influential and akonzeresa akasafiye the regime. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Like comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.